Yeah, VemaStreets. Your mineral, your pure blessing. Your daddy, Daddah. your boss builder. Your dad is just like a teaching from the top. Ndazadza mabhazi ngezupko Daddah ndibea chini papitako Ndoda kuvatipa kuna tiripo Vaida kuti ndisanga zvakaramba Ayo vaiti Zvakaramba ngwarambe vachizama Ayo vaiti Vaida kuti bataka zvakaramba Ayo vaiti Zvakaramba ngwarambe vachizama Ayo vaiti Ndiri wamamaidzi kunge akishi vanoda kundimitsa kamoto chinga ryirwa musagaka kunge kisha abvunza bhozi beura ndatopenga kusvika 2030 ndichibika chimhanya muresi chigidirika panenge pakaomaini ndichishinga pane wematenga kakandiringa vaida kuti misaka zvakaramba zvikaramba ngwarambe vachizama vaida kuti bataka zvakaramba zvikaramba ngwarambe vachizama vaida kundimitsa vari kupko ndazadza mabhazi ngezupko Daddah ndibea chini papitako ndoda kuvatipa kuna tiripo vaita ndipinda ndindirimo mukati njanari pabhiti ndivamnochati kunyange vakasaiza handidzoki nengoma nobaya kandaenda joni vaida kuti misaka zvakaramba zvikaramba ngwarambe vachizama vaida kuti bataka zvakaramba zvikaramba ngwarambe vachizama ndiri wamamaidzi kunge akishi vanoda kundimitsa kamoto chinga ryirwa musagaka kunge kisha abvunza bhozi beura ndatopenga kusvika 2030 kandichibika chimhanya muresi chigidirika panenge pakaomaini ndichishinga pane wematenga kakandiringa Your mineral, your Daddah, your papa amigos, your boss builder, your dad, your preacher, your dad is just like a teaching from the top. Ziki ziki.